18 August 2024. It is what it is. So takungo reporter the way it is. Nyaya ndadzoka nayo panapa ndeyekuti Advocate Nelson Chamisa finally confronted SADC. Kutovaudza chaiko kutotaura nawo chaiko kutota imbomirai homa kasa ndo nyaya yanga kutaurika panapa. So inini ndangoona kungori noise ko akaunda chiderera vachitaradza kakwadziwa ndazvo kuti chichi kunyazoitika. So nyaya iripo penga yabuda nekuna NC ndeyekuti is it a community of values or union of vices? As SADC, do we uphold set guidelines and agreed ethical standards? As SADC, without standards, values and principles is irrelevant and outmoded, dead and defunct. And a defunct SADC can't be a trusted custodian of fairness, peace, freedom, justice, and security of the African people. We must turn SADC into a community of values and a bastion and institution of the oppressed, not a club of the oppressive and abusive. We have a generational mandate and duty to shift things. We will transform African fellow citizens of Southern Africa. We must shape this world. New Africa. Ndo mashoko abuda achitaurwa nava Advocate Nelson Chamisa. Zvinhu zvangoitika tera nhasi ndo vabudisa vachitaura mashoko aya. I'm sure kuti according pazvinhu zvavo zvinhu zvekuti zvinhu zvakanyorwa down mumadiaries kuti musi wakati ndichazotaura zvakati pavakanoita election ravo pavachitaradza kuti vawina sarudzo vanga vatarisa kuti nhasi ndo vanenge vari chichair SADC. Saka ndo zvinhu zvekuti vanga vatouya vachida kutira kunogadzirisa asi zvinhu zvinozofambawo nekutarisira kunenge kuchiitwawo nevanhu zvazofambawo nepamwe but ndo vabudisa vachinofesana nemadhara ese emuSADC kosi kuti isiko zvinezvi munhu wacho akunzi agadzwa ari kunzi zvinhu zvacho zvaari kuzoita kwamanaka aimaona eSADC hapana chamati maita sei hapana chamati maona mwana wese ari kuiswa pakanaka mwana wese ari kungosungwa zvinhu zvingoitika zviri kurwadza muna munhu asiri kurwadziwa kana situation iri papapo. So Advocate Nelson Chamisa vakati reganze ndiende ndinotsvaka kunoonesana nevanhu ava nguva ichiripo vachitori paground kuti vakwanise kunyatsonzwisisa takomana ngatisaveye vanhu vekuti tingodzvanyirira vanhu tifanira kuti titoumba kana kuti kuita kubuilda vanhu. So ndiri kuzoona vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kupindura on nyaya iri panapa iyi iri kunzi SADC speaks of peace and security but brings harm to Zimbabwean citizens and does nothing to ensure those values in its and other member states. It is mountainous right and protocols which are not practiced. All talk and much else kungolauda kungoti blah blah pakangoita pitbull amawambona chinzi pitbull zvihombeka rakadai so kana rakabviswa mazino marino chingoti but varinozoruma kana kuita sei kungovhundutsira chete chingotaura vakatakaudza kana zvepeace zvechinchi unobva wati mai ndasangana nemapeacemakers but chikuzoitika hapana. Ndo comment iri kubuda nayo panapa mwari kuti Nelson Chamisa faces backlash from the public for his passive approach in opposition politics where is seen a stumbling block to protests against the ZANU-PF regime. Ironically, despite his resignation as CCC leader, the question remains, why him? So these people, they tried their best, they try to put pressure kuna Chamisa kuti anga ari pa forefront of which zvinhu zvokuti azvisikuenderana nevision yake kuti iye tese azopinda muroad achita sei achidemonstrate because iye akagara taura kuti inini zvangu personally nyaya yamashandiro andinoda kuita inini asisiri mashandiro ekuti nditry kunoita zveviolence nevanhu but tinoda kushanda zviri peaceful tichitoita sei tichitogadzira peace tova mapeacemakers but zvinhu zvedu zvese zviri in peace but vanhu vari kutry kuita sei kuedza kubudisa kusanzwisisa the way yemashandiro acho arikuda kuita. Ndosaka kuona vanhu vari kuzobuda vari kutry kuda kunoti fofa naye waiye ngadaiso ngabuda adaiso ndonyaya ndiri kuona panapa umwe ari kubuda ari kuti Ramaphosa is focusing on looting more on behalf of his friends gomana umwe ari kuti you should just make our own board one which actually upholds the values which it stands for pakashata. Umwe ari kubuda ari kuti the boys club is now going for lunch. Nothing of substance has been discussed so far. During the night, it will be busy drinking expensive whisky while the majority are wallowing in objective poverty. The SADC summit is a shame.
ndo mashoko andokusangana nawo ari kubudiswa pana kunza iwa maana the whole thing madhara mimi zvezvo makutombonodya the next thing matodzoka manheru mune muchitodhakwa zvenyu muzongorara mbijana mukafuti mangwana makuseni makutongonakirwa chamuchazodzoka nacho muchitaura ngoti kuZimbabwe wifi ndozvo ndikuona zvikusana nazvo kutaura panapa nevamwe umwe ari kubuda kuti SADC is just a useless board of a compromised system that has no direction or meaningful purpose. It's actually irrelevant and incompetent system. God bless you President Nesochamisa nemashoko amatauro umwe ari kubuda panapa ari kuti we must and we will define the new path of Southern Africa. They can only delay it but they will not stop it. Ndo mashoko akubudo nemumwe munhu ari panapa umwe ari kuti SADC ZANU-PF zvakafanana 6 na 9 we need to make a plan ourselves otherwise we are doomed. Ndo imwe zvekutaurira aona pari kubhira panapa ndikukutaurira chamasangotanga kungobudisa this message vanhu vakutanga kutomubatsira vachinokanda mabara ende pari kubhomboka munhu kwete zvekutamba vese ana Ramaphosa vatori pamahwani kwezvinhu zvemaZimbabwe vese mapresident vakuuya ipapa vaonerera nhasi ende pari kunzi ende president angotry kutaura something bo naye ndo nyaya iri kutoitika iko zvinezvi pari kupisa umwe ari kuti then we have problems that need SADC assistance. We are just walk away from it. Harare is now headquarters of SADC, but the question is, do we really acknowledge SADC? Ingonzi chiri kuno manikiri chichechi ona chinoitika kana munhu atori chewe ningirikini zvese zvochaitika kune dzimwe nyika vakutombotoramba notsi kuZimbabwe iko zvinezvi because ndimatombo kuSADC yacho kaizvizvi saka chese chinechiitika kunoona ichitodzwa manotsi munhu akati ane something chatomunetsa nyika ukakatoya kunongotaura kuti onai kwangu kuri kutonetsa chakati ndadzoka panzi chete wadiwa daiso shanda neway shamazvona kushandira kuzvona muri kuti what exactly do you want SADC to do when there is no opposition in Zimbabwe? Alright, ambobudza something. SADC haifai tolerate kubatsira chinhu chinonzi opposition. Never. And inototry by all means kuti Zimbabwe irambe iriyo ichingoshanda nema liberation because paZimbabwe pangonzi pakuduburwa zvadhakwa SADC yese vese vanokuruburwa vese vanotiza vese muzvigaro zvese vanomhanya saka vatomeka sure kuti ipapa ndo panotopa inspiration ndo panotanga kutova ipapa kuti Zimbabwe inyika yaMugabe saka Mugabe akazosiya akadai akatoshe even kana zvivindi zvekushauta varungu vekuti akambobva munikiri zvakabva kuna Mugabe Blair keep your England and I'll keep my Zimbabwe gara ikoko I don't care ndokwa zvakatangira zvinhu saka vanhu vese vakato inspire neizvozvo saka zvinhu zvese zvimwe zvichitaurika zvezve anenge atori madrama chaicho avaterere and avatolerate ndo nyaya ndikutoona pana nechika zvozonzi opposition in Zimbabwe SADC imbofika tolerate kana kuterera opposition because pachavo vese igroup rema liberation movement hakuna anokwanisa kuti ndakuya tingatiterere zvekutaura nemwe opposition ine chichemo saka ngatibatsire ivo vatori group rema liberation movement vatotira kuti kamanaka ngatibatsirane liberation movement akabatana akati ngatibatsirane panapa tisatorerwe hatisoda kutorerwa futa kumana tikangoti because chinjavanoziva kuti nyika yakaita seZimbabwe ikanzi yatorerwa South Africa potorerwa futi imwe tingati kana Mozambique benzi potorerwa kana nyika 4 chadzo dzakati kure dzinoningirira dzine too much blah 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 vamwe vese vanenge kutoudzwa zvekupenga so kuti zvese ichilema zvakatomuremera kuti atry kuda kunouya achida kutry kudalota madhara ndo izvo zvangoti inini zvangu handizve muromo ndangogara kunyika kwangu saka takatosangana nemathreats kakuti you don't do that here we've got to lose the year ndo nyaya yanga kutonetsa mwari kuti SADC it's a useless organization pachishona chedu SADC manyorwa edhongi anopisa akomana mwari kuti wasting our time politics dzemuzimu adzidi mafaces now I believe when ZANU-PF said vanotonga kusvika madhonga ava nenyanga haimi ZANU-PF zvekuti inotonga madhonga ane nyanga izvi zvakatanga kudhara izvi chambisa sati atombopinda kunombotanga unovhura bhaibheri kuti torina tsvangirai wacho tsvangirai anga sikavhure bhaibheri kanomuziva tsvangirai aitolida wayo kuti anga aitoda alright ndio aizogara akabhandejwa akazorowa but nhasi ari kupi
saka uya kangoona kuti nanzi dofamba matsimba aya inini ndatopinda ndato a different person takafamba ne approach ya tsvangirai approach ya tsvangirai obvious vanhu veningirikini vakatoimaster vakatoitedzera vakatoiona kuti tsvangirai ifamba kadai matsimba ese vakata sei vakumaziva saka ndozvo zvavakakura vachiita vachidzidzisana saka iyi yanew problem manje it's like wambona svosve rikapinda munzeve ropinda zasi rotanga kunetsa riri kana kuti rikapinda nemino rotanga kunetsa riri mberi ndo type inenge yakatoitika panajambo saka vanofana kufesa new problems zvasiyana manje yatsvangira ibozanga kuti vatinongovadai so zvatopera but iyi manje iri kuita kuvavhiringidza manje ndo nyaya iri kutoitika panapa saka uona kuti iko zvinezvi vanhu vese vari kungoita hasha dzisinganzwisisike but pakashata mwari kuti with all due respect don't tell us you are expecting anything different. What standards and values do you expect from SADC? Since when I don't try kuti vamwe zvingambonike because vanhu vavi vakasaudzwa at the end of the day futi munozobuda muchicomplain muchiti Mr President amusi kuva confront vanhu but now I try va confront ari kuvaudza makuti what we are expecting from them aku expect kuti vachinje kavave vanhu kwauka ndonyaya yachiti ngoripo but I don't know mafungire edu takanyanya takatisiyanei no maZimbabweans mazimba mwari kuti there's a serious disconnect between theory and practice in Africa. This needs to be changed. All right, Mwarukuti SADC was never formed to serve the interests of West. Don't get agitated when Pan-Africanism takes center stage in SADC. Amen. Pengienda ndibobota vakomana ivava SADC Mali Liberation Movements vakaungana vanhu vakamutsangwa pane pakadhomoka pepe vanhu vakangomuti awe mupengo musiye yakadaro vakangomuona kunge ngodomo akanyazotaura kati mwana momba siyana neSADC yedu SADC ndiyedu isusu Liberation Movement ana Freluma nani vanhu vakabva kuhondo takatoigadzira takatodaro ndisu SADC yacho kuona ndo mashoko akaba but isusu vanhu tataka kudhipa because nongonzwa kuti SADC overflow pamwe is something chikwanisa kubatsira but I think maybe African Union ndo ingatobatsira African Union pamwe ndo ingatoshanda but I don't think kuti vanoitora serious zvavo pachawo African Union vanozongoto but vanoti isusu ngatifambe nechichido cheSADC chitobva taimi takadaro mwari kuti this is a much better and promising message Mr President. Now we ask for guidance on what action to take. The plan, Mr President, we know that God is in it. Please don't remind us. God knows that we can do it on our own. We need to take the initiative and He will support us. I think this one is fake. And all my commenters, my thinkers, zvamuta tasvinzo Mr President but pana patomboitawo sei ndo vanhu vanofunza kuti dziri kukakata saka patoda kunyozoti tinounzwisisa nzira yenyu yacho iyo handiti tokwanisa kuti sei kuzosapota because chinodiwa kazhinji vision neplan kuti right this is my plan vanhu votanga kusapota okay handine plan yenyu kusvika yasvika kumberi chete ndo nyaya imwe ingori kuitika pana but pakashata vanhu veSADC vakaita kudumbirwa izvezvi mwari kuti hopefully General will one day say enough is enough and execute Operation Restore Lagos Part 2. Otherwise, we will die complaining and crying. I don't know which general wavari kutaura izvo. Kana ari uya uya angambori general uya andifunga kuti ane zvakakwanisa kubatsira maZimbabweans. I think that guy loyalty yaanayo loyalty chete nepart iyeyo ubuda chinzi ari kuda kunobatana nema-opposition forces atingataura dzimwe nyaya iyo kana matoda tingatoita nharo idzodzo we can argue kusvika mangwana tichitotraya kutoonesana chokwadi kuti zvife zvakaitika tichionesana mapoints ese amunenge muchida tichionesana kwete kuti that guy uya utraya muri funny. And you know what the fun thing is chamofanira kunzwisisa chekuti that guy akatobva kapa ugeneral andakatosiya akatoritaya kubva kakwe saka nyembe dzeugeneral dzedzi hazina kwakutoanimiya kutoya kutokontrola nevamwe manje saka zvekuti vamwe vari kukontrola vaive vakatoda futi vamwe vatoti charakavanga vati ngatidai so havatomuteereri poza vanonge kuti aiwa bakuru vanhu makabva kudhara makabva karekare hatichatinzwisisi zvamutaura muti chii what are you talking about iro kada kutoshaya kutaura anything kuti tikazodai so because vaive pangava vachitosi chekuti tudai vataurani izvo zvakada kutoshaya kuda unonyizekezerana chero nehwana nobva ngoti takutodza makuru wana kuti ndozvamukuronga aine imbomirai nkosi havachatrust mwari kuti
standard ethical and values aiwawo zvimwe zvacho zvipi because mukutaura mimi anything not favor of your agenda is porn. Go to your brother HH and mourn your loss. I don't even know kuti arikushaya kuti chimwe kuti mukuru matiregerera. There is a leadership vacuum in the country, but manyanya kusiya vanhu vari vega chokwadi vari hanged zvekudaro. Alright, mwari kuti chingoyai kuZANU-PF nai vachamisa nzvimbo yenyu ichiripo, munogona kungoitwa vice chairman of SADC. Zviro zviedzwa, I don't know kuti vanhu vanofungwa. Maybe in 2050 kwete kuchiri nakomana vaya vehondo vaya vekuti vari kuti takarwa hondo vonzi vanosvika kunopani nzvimbo yacho yekuita se mayuwi ndokupera ipapo ndopaningapera kana muchitanga ambozvitry kunzi Chamisa aenda kujoina ZANU-PF ndopane paperera career nevanhu vese vanga vane love. Vanhu vangoti tabho mukuru aiwa abho ataimbokunzwisisa pepe taingoita taingokuitira hasha tumutitise plan but apa hatabho chidai zvevanhu venyu ivavo hazvipwe. Mwari kubuda kuti kana muri leader chaiye ino ndiyo nguva yekurwa chaiko kuti vanhu veZimbabwe vasunungurwe. Asi kana makangonyengeedza vana veZimbabwe makavapa tariro yenhema, aiwa chingotibudirai vanhu pachena kuti chiisai loyal yenyu kune umwe asiri inini. Vanhu vopfurira mberi nezvimwe zviri nani. Adopfurira uda kuudzwa chii chemunoda kuudzwa ndechekuti chii vanomuda vanomutera iye vachingoita zvaari kuda. Why vanhu vavo, you know, these people are very funny. Vatanga vatumwa so kuti unzi tukupa mari shamwa chimbonotaura zvakati sai pressure kumana ngati let's put pressure on him kuti muite sei munhu kuti asiyire umwe munhu. Akataura vanhu kuti nini handisina chekuita neTriple-C. One word hapana. And the next thing wakambotry kufamba pakaisa face yake pachi achiti it's a party property what property yedu saka kana kutoishandisa face yake pane imwe ngerekeni tinomusungisa vatu asiya ati muti face yangu ni shandisei futi kusvika vatozobvisa vega vaona kuti zvakunyadzisa unotobuda kumba kwako uchinzi baba uri kuenda kubasa muchinoshandisa face yemwe murume unobauzi muri varume rudzimu varume vairoma teletika. Saka zvimwe zvese zvaningangori madhirama mumwana. Mwari kuti we need to fight for our beautiful Zimbabwe. We are on our own. There is nothing called SADC. Like Mwari, I thought we all knew this when we were promising the masses that SADC was given a cause re-election. Mwari, I personally feel let down by you. Amen. Mwari, nothing will change Zimbabwe. Got to the chairmanship of several times with late RG Mugabe. But kupisa Mwari kuti how far the June elections promised imbi imwe nyaya yekutotangwa. You know, chinjanonyazonzwisa kuti Chamisa haana kana one day akabuda akataura zvekuti muna June muchati kuma elections. Amene kana pane pamakamboona achitaura zvake kuti elections ichaenge iri propaganda ikataura. Ndakava panapa ine ndakati ma-elections akutaurwa ajune hafa akaitika muri kunyeberwa, it's propaganda. Kuna zvakadaro tikati kunoda time kuti manhingirini muzogadziriswa election ichonzi yazoitwa reorder election ichida reorder. Hapana, vanhu makabuda makatanga kundishauda uri munhu weZANU-PF watumwa neZANU-PF uri kuseko weZANU-PF ino muchishauda panapa. Ndizvikangano zvakandirwadza but ndakazongoita move on because ndoziva kuti maZimbabweans chero vakanzi nhasi vakutukirira zvinenge mangwana vanhu vakuti vanoita move on vakutukirira umwe ndozvavangori. Saka hapana zvakunzi vanganingina but manyazondishauda zvekuti zvakandibata mwoyo wangu kuti mwana shosho inini ndiri muZANU-PF ndo 30 June aitwa ere 30 June yacho apera. Vamwe vakati aiwa it's July man, makakangasa kunzwa 31 July ameno 30 July zvitauro ikasvika futi ikadarika hakuna kana election yakaitwa. Pamwe inga iri election imwe yaitaurwa kuitwa but ndakazvitaura ndakati it's propaganda. Manyepo ega kutaurwa kuvanza aiwa iwo ndo akutotinyebera. Saka ndonyaya ichiripo ameno pamwe muchazonotry kunotsvaga kuti ndanga kuudze zvimbozoonesa naye but I don't think kuti maiudzwa zvine musoro. Mwari kuti my concern, my worry is that we are in the habit of taking
electoral grievances to the same de facto SADC and de facto state institutions. Only action, not words, will change Africa. I think about that's why we are now defining a new path. Beto Hombe, haisi kuti SADC nechinchiri baba. Beto Hombe iri pazeki. Ndio pane wondo zeki ngakwanisa kungoita independent zvinoita mamwe ma electoral something charges zviri fefeja zvekuti vanyaso kuti aiwa susu atichaterere kana kuti chinchi zvatopera kani vakatonyatso kuti munzi atungo omana zvoto tutaura izvo zvichezvo yova 100% chezvo kwete kuti munozoona kuti mumwe munhu anza ari kushanda kuzeka kuti ai ndiri kusapota zvangu iye ashanda kuzeki. Does that make any sense though? Kuti wakusapota yakati wambobuda uchiti ukushanda futi uri pa-electoral process uri referee kuti uri referee pari kutamba matimu 2 ubva wati Chelsea nanzwi Man City but iwe uri referee hazvidi kudaro. Zvinoda kungoti ungobuda uri ipapo position yako chacho zvikangodaro zvakutobatsira vanhu vakutenderera kumberi hondo iripo ndeyepazeka kumana mwari kuti Mumba played his part in his report. Why didn't you capitalize on the situation? Mibvunzo nando nekuti everyone knows it's a circus. Mumba akazama zvokuti dai maZimbabweans vane dai Zimbabwe iri imwe nyika yakaita kana kuti ngati tipe example kuti se Kenya or something dai ngati nyika yakaita kana se iyoyo pakade pakatopera zvazvatopera paipa uye akatorwa basa akatoguma pa extent yakasvika. But problem yetikade kuti maZimbabweans tinikama kakawadi kuti isusu tinongoda kuti zvinhu zvingoitwa tingomuka takutongocelebrate. I don't like zvamunoita kana kune mamwe celebrate ndotogara ndichizoona zvamwe munhu anorwa beto dzake oshinkirira akazongowina otoboda kuti ndewedu our own maZimbabweans vanoda zvinhu zvingozviita zvega pavanenge vari panguva yekutambudzika vabudikire ndo zvazvitori. Mwari kuti waita wakamirira SADC 1 ko iko zvinezvi zvaipei takamirira SADC kupi kwenyebera chemiso handamboona pakatamirira SADC nandambozvione mimi makamuona papa achiti kumirira SADC dai akadaro kapidai zvike zvinezvi mutuninja tsoti neningirikeni dai SADC yacho yakatouya kuti aiwa tanzi takamirirwa kana pakaitwa plan makamunzwa achidaro imi hana kuda pakatombobvunzwa those days I still remember angari vice president ndi Ostalos makanyatsonoita revisit those nigiri internet yaimbofika kanganwa ende mumbonobvunza ende munosearch that question yakabvunzwa Ostalos ari pa press yaaita akabvunzwa nyaya yekunzi muchata sene nyaya yekuti SADC chichi akati isusu takati challenge kuti tiri fresh election akatotaura kuti isusu ndisu tati tiri fresh election hatisi kuda result yaitwa haisiriyo anditi ana kubuda chiti ngirikini andifunga kuti pane press yamakamboona yachita kuti amirira ngiringa kana muchida ameno mune maiwanira pai endai munosearch even ma social platforms ake dzimwe dzacho dzine dzingoro hasha dzevanhu but hakuna munyeba anobvira akadaro chamisa mwari kuti I think we forgot that SADC is just a voluntary organization that operates on principles and guidelines only that are non-binding or or to member states to adopt the recommendations. So in short, SADC will not help us. It is a dead end. Zvakaoneka kudhara SADC yadibatsire mungataura zveSADC yecho totaura kuti iri kudzoti isusu totoshanda takadaro mutsvangu akataura kuti isusu SADC ndeyedu ma-revolutional parties vamwe vese imbotisiyai tisiyei neSADC yedu. Saka chimwe chamuchada kunzwa nezveSADC nechiko I think tava vanhu vakuru handiti zvimwe zvacho tinofanira kungoona tega kuti apa hapana apa tokumbotira kushingirira zvedu zvomuSADC padotsudiwa imwe plan kana muchida kwete zvokunzi SADC anything chamuchataura chamuchada kuchichemo chamuda kuendesa kuSADC wacho chairman weSADC ndiani izvi zvipachena kachoro makabuda mukati ninga asi ndiatombo atokachikani kake katopuwa kake kani ndo kanonzi kanomirira chairman kake kacho kakasando kake kake ndo ni manto yacho yenigirikini yatotambidzwa ndo zviripo kasaka muchada kudi saka muchomuzira kuti muda nigirikini the best thing kuti ungokangana nezvi the whole organization inonzi SADC mufocus na zvimwe zvinhu that is kana muri vanhu dzinoita dzinokakata zvinoenderana nomwari kuti nothing happens to the criminals to have power who can lie to ourselves as much as we want to be honest and
don't have power and guns. We are nothing in this world. Inyaya dzeputipudi. Ndane zvakawanda zvekutaura about this comment, but zveso handichada vanhu vauda kundipaka mashoko mukama mangu muzonditi akati ugandijambira ende panext mwari kuti you told us SADC is looking into Zim issues and we shouldn't consider going into the street. Now you see SADC is not genuine. Never trust it. We are on our own. Kana muri pachinyu hapana kasaka mukumudzire kana we are on our own. Ngoita izvo zvenyu makanyarara ndije kana unedza mwana womunhu wofutimba imi maZimbabweans ndawa maningi. Muna blazo wenyu vari educated mbowatungamedzai pamberi atizi kana kuti iwo unedza kapinza umboisa face yako so unongotipa mari yako yedu chete tichingoda totokukisa tototi ninga rukambe nwako mana ari kudawo ari kuti zvakati atomboneta here totongouya totongotaurawo nezvako panapa ticha kutokuswerera kuti ninga azotaura zvakati kana uchingoda chete zvinetse izvo noswera nditinyangadza zvisibasa razo marikuti SADC is the value of birds of the same feather flock together. The organ can no longer address Southern African citizens' plight, but the ruling party's agendas. All right, the writing has always been on the wall, but I guess it was a joke to you. These guys are serious mates. You keep not break whatever code that binds them. Nelson. All right. Pakashata SADC yatichemedza. SADC iri kurwadza vanhu komana ndifungidzira kuti iyo kana SADC denga charona amana vanhu SADC muchata denga kugugula komana aiwa SADC amusunzire zvozoti vanhu muZimbabwe vane chibundu pamuka mosvika muno vadzimbira so mototi munhu vari kuchema chimoti please tibatsirewo tanzwai nemunhu obva atopedza papo vatosunga vanhu venyu vanoeda kutotrai kuda kubatsira kunosumudza musoro kubva vatura achopedza kudaro motosvika obva atopiwa chinhu cheuchairman kuda kuti zvimwe zvima muchitaura muchiti SADC kunyararidzwa kuratidza kwanza patorina zvamungatomboita ende vanhu vacho maifungidzira vane hope yekubatsira hapana mwari kuti you are too soft hauri kugwana Nelson imi ndikanitora ndichaverenge yese kana muchiti Nelson igwara zviri simple iwo unongosiri gwara ndite kwati ningi gwara kura kuti iwo hausi gwara pinda murodi remember kuna vanhu vakawanda vakaburi chiti ningi gwara isusu zviri better. It's fine. Pindai muite zvinhu zviri better imi kana musiri magwara. Simple straightforward. Vanhu vakawanda vakasungwa vasiri magwara vanhu vakabatwa iko zvinezvi. But vatoenda pamberi varatidza kuti havasi magwara. Hamusi kukwanisa kana kumira navo iko zvinezvi. Do you think kuti vanhu vese vakasungwa vaya vachadzoka vakakontinua kutaura nezvazvo futi? Do you think so? Musati tire mafanizi nini. Kuti vanhu vese vaperere kungoningirikana. At the end of the day hapana kana wanda kamboti aenda mbosumuka kuti ndimunopa ningi mhuri yake chikafu kuzi ari kuningirana akatiraya kuti rwira. Ndichana akambotiraya kubuda chidavo. Hapana kana wanda akambotiraya kuzviita. But mungoti busy kuti ningi gwara ningi musadaro aiwa musadaro. Mwari kuti unozvinyanya mavhesi tsano aiwa zvimwe zvinoda matete guru. Une bute chinchi. Pakashata mwari kuti nyaya dzenyu dzaya chimbozvimira. Mwari kuti I quote what you said another year. Zvangu zvinoda prophet Isaiah kwete vanama ucha ngirigena kuti utaura sina basa zvamwe kuti kana zvarambisisa wangu gara iko gara iko uvi handi ari kuita the way yangu ita asi pa pressure mwari kuti aiwa nero vanhu vari kungosungwa vachipiswa magaro vamwe vakatofa nemavhesi ayo 2028 renga zvako wangu aiwa wanyanya imi mungarambidza mukuita zvinhu zvaari kuita rero. Politics is more like a business food at the end of the day because munhu anenge achitotry kuti ndakatrya kunofighta ndikazoitawo president ndatoita se munhu anenge ane career. I still remember mwakabuda akati hanzi nigirigini siyana nazvo mwari vanhu vanotopa chechi wadi kutombeta sana Joe Austin wavhura chechi hombe chinchi akapindura kwanzi inini career yangu ndeye kuchechi ndeye kupolitics ikoko ndokune calling yangu yajaisaka zvekuti unoda kundudza zvekuita manje nekuti hausi kufarira maitiro yangu ezvinhu manje hazvibudi izvo ndozvo mwari kuti there's no opposition in Zim. We are all sell out. Ina njatotaura nezvake. Ungati we are all sell out. Iwe kana uri sell out, iwe ndiwe sell out. Kuti we are all sell out. Iwe nani imbomira imani musati madzunga ero zvakada. Ndonyaya inonetsa kuti kana munhu akarerwa nembavha anika kutoona munhu isati mbavha nditi kana kuti munhu akarerwa nemarombe anika kuti munhu wese mwana werombe. Yes mwana werombe. Imbomira. Akatry still remember ngomusi kuna mbofana kuZimbabwe mwati. Yes mwana werombe ndikataza ndi size.
iona uri mwana urombe doesn't mean kuti tese tiri vana vemarombe imbomira izvinhu zvakadaro handitoda riti zvinosina nebasa rese zvimarangoje zvisina nebasa rese mwari kuti it's no wonder why West African states boycotted ECOWAS. There are people born in the 30s and 40s who want to rule but they have no intelligence. In the same, when you are told what a political party without set guidelines and agreed ethical standards is a chaotic, a vice bound to fail. In Marguti, over 2 million people voted for you and you then just abandoned them. If this were a football match, it would be a ZANU with 90% possessions and Chamisa with just 10%. I'm not a ZANU-PF supporter, but you let a lot of people down. Strategy I'm giving man akapindwa daro the strategy I'm giving nandi ndikushanda kuti mune muchindinzwisisa chero nemo wacho mune supporter mfana unzwisisa mwe fana uvharika because chaitika kudaro kona MDC chakai destroy chin one yakatanga kuita zvinhu zvayo maitira yaita vachitaura kuti tikapedza kutotadai but pakazotanga vaneza NPF vakanoti this movement it only power and iri kuti kudubura every day utasa 2008 MDC yakawina kutojika ZANU-PF kutoirova chako kutoijika ZANU-PF ikajika 2008 but chitasa 2013 kuti chakaitika 2013 lese ana skala kananzi MDC something 99 what ana BT vangaone dzao MDC something vese alright munhu wese angane yake MDC papo vese munhu wese angatovhura yake papo strategy katoshandiswa kuti vaite se dividane so kuti ureta pamujeni hainda ndatosiyena vari kuda kundisaiza vari kuda kundidaiso because yakatonoti isusu ngati tinojikara ma problems magari uitika mudzo kuti zvakati uitongo mudzo kuti woto kukusupporta vhura yako is better vhura yako iwo vhura yako tikada kukuningirana so that muno divide ma votes pavakazoya vachida unodaiso kwanza maka divide kudhara musatinetsa tina zvada kutadzira imi andikuzona mwari kuti you formed a party without any standards values and principle when you had to quit what is defunct in your party remember we are SADC right mwari wachita spokesperson weSADC kwere upfungwa zveje mwari kuti people of Zimbabwe have no leadership. Wopo is correct in his rhetoric. People want distinct and fearless leader of Canaan. Pindai, itai, maled leaders ajo vamwe vandi mukutry mune I think muno tofunga mune something to offer. Kunza izvo zvamuna zvopa table muto offer zvatopera mwari kuti haiwa zvaendwa zvimudhara haiwa zvekungotaura pa social media chavhunduka kamwe musi munhu anenge ati neplan zvingoti zvaendwa mozopedzera makusumuka makuti ndewedu takabva naye kure musarase munhu apa kati nditini ngine makatodai makatopika fight mudhara mwati zvibakira zvakatanga kutsva muzotanga kuti atambokuudza hunzwi takuudza kuti murova nechidhina iyo shamwari iye munhu achikuudza kuti nazoda kubudisa munhu ropa akumurova zviri smart imotanga kuti aiwa takuudza kuti tadai so azowina motanga kuti but ndewedu tisaimubatsira timusupport musadaro manene mwari kuti kusvika rini muchingotipa motivational quotes kusvika ipapo kozi chii chimwe chamuchada kupuwa udzwa kuti musarase hope musarase tariro anditi hapana kuti munganingirina munhu wese andopuwa hope that is kana uchida hope anditi vamwe vati muchite mune hope kudhara munokwanisa kuita zvimwe zvinhu zviripo I think vanhu vakawanda mese mune strategy mune power mune chichi kana mati uyu achida kumusapota pakutenda kana next one vangana chikamboshata mari kuti you condemn everything and everyone but yourself it means you are the one to blame you need to be honest with people you are not a politician saka is not a politician you know munhu anopinda aimbomira imwana Zimbabwe sanitire mafanizi asimbasireze if he is not a politician baba vako yo vakambopindira vakachallenge ZANU-PF vakaona mavotes ere mangani vakambopinda vakazvitry munoziza zvimwe zvinhu musangoite zvinhu zvokuda kungonzi mangotaurawo panapo kuti ndazo do you remember kuti kupa akambopinda madam kupa wapinda vakati indatotora ini ndisadaiswa hatisikumuteedzera vakarashwa zvokuti kandiranhasika ngonzo rakapuwa warning by election bye akanopinda akati tinotota by election ndatodzinga zvima MP zvimira muone zvandoda kuita achinopinda achinodaisoda by election
akaona mazero ega ega kutorwa ma MP masitsi ese angare MDC kaisa kazoyari mutripisi akatorwa. Saka zvekuti uyu muti is not a politician, iwe kana uri politician kana une unoziva ma politician vaite kuti vapinde vatry because munhu wese ari kuda kuti zvinhu zvichinje zvinake, simple and straightforward. Akuna kuti netsa mani mwari kuti SADC is useless and no value, just those bodies for propaganda and fights to be to the masses is represent offers nothing. Ndizvozvo SADC ndo zvairo ikamborambe SADC itori imwe zvinhu mani mwari kuti oh yes, because clearly nothing screams progressive like ignoring standards, fairness and justice. Why bother with values when you can just turn SADC into a VIP launch for the oppressive? Who needs transformation when you can have chaos instead? Great, now let's have elections and mandated by the remove of unelected and pave the way for the elections. The new government will then hold the SADC chairmanship. Zvichaita kumana pana kuna munhu anongotanga zvinhu zvakatomunakira handiti ngatidi kuti tingoshayisa munhu mwari kutiwo the life of the humility grace, those words change meaning, or does he mean people with humility grace? Ndakutadza maZimbabweans kushauda munhu asina chaakutadzirai, imimi muchiti munhu ari kukumirirai kuti akubatsirei motanga kumushauda. Anyway, pamwe vanhu vane dzimwe plan B, but inini nyaya yandanga ndaona panapo tinyatsoonesana nemi is this message yabva kuna Advocate Nelson Chamisa vakanangana neSADC vachinotaurana nevanhu veSADC. Ndo message yandangova nayo kuti nditese ndikuonesei ndingosvitsa. So muri Zimbabwe, inini panapa Zimbabwe Clean TV, kana uchangotangosvika panapa first time yako, like this video kuitira kuti ZANU-PF ipoikane isheke. Kana zvatoda kuti tiite panapa, toda kuti this video ridarike 1000 likes kuti vanyatsokuona kuti vanhu aiwa mawa muchitaura.